Madokachere mabuja tauya nadzo zuva roshanu mwedzi uno wakurume. Ipapa zviri kuhwadza mabuya angu nyaya yakaguburika kweduno kunyamkoho kupuraimari kwai kuno mufana ariko ikweyo akanga akupfutsiwa namabuya ache mukutamba. Ipapa zviri kubudirika pachena kutoti mufanayu anga aita kuita kudzvinyiriwa manduwe kodzero dzache nekumbunyikidziwa kusvinu bullying pachirungu. Kunoreka tione kuti ichapera sei. Tundoimba kuti ipapa wabereki womufanayu wachakona kuzowana chinowabatsirawo kuti wakone kuendesa mufanayu kuti abatsirwe pfungwadzo dzireke kuremewa manduwe nekutoti izvi zvakaita kunyangaritsa chaiko. WZANU-PF Nyasi waita musangano wawo Politburo. Imi munondombwa imi manduwe. Nyasi Chiwenga anga akapfekera skavha manduwe, unobva waita kuona kuti wanga wari kufungidzira waya kuti peno kune zvimwe zvichaitika. Haiwa, vanobva waita kugwadamisiwa kugarisiwa mudhishi chaimo nekuti palibe kana chibodzi chawanoona kuti anokona kuzoita ipapo. Tikaiti goringa kuti zvinenge zvichienda papi tinenge tichikunyepai mabuja kuti zvatikaira sei ipapo pokare. Ipapa Nyasi kwaburika kutoti kuno vhidhiyo iri kutetekera ichiti kwai motika dzakaingidziwa naED iyo amunangarwa. Imi munyangadza chaiye ukatozviona zvakadaro nokutoti ipapa zvipatara zvinenge zviribe kana mapanado kana chii chokutoti munhu arapiwe iwe wobva waita basa rekutenga makumotika aribe kana nzero iwayo. Wakomana motika dzorudzi rweFord Ranger Raptor kunana South Africa kuku dzinotengesiwa kamiliyoni zvichienda mberi. Ndipo unotoona kutoti idihwi rekai tirambe hedu takaringa. Iwo ZANU-PF kureketa kuno kwai wamwe wawo kumasvingo kuku wakazama kuenda pachikorocho Rujeko iko kumasvingo wachida kuti waise wabiyawo mukomiti inotonga pachikoro ipapo SDC pachirungu. Kuno vamwe vabereki vanga vakazvingwarira. Haiwa, wakabva watotanda kuwaona kuti avo vanhu vari kudzikisiwa mumabhazi vari kudzikisiwa mumakombi kuno. Haiwaba, rekai tiende kozvivharisa tikati makona maita chaizvozvi zvino. Wana bhishopi wosondoyo katolike waagotoreketayo kutoti wakomana zvinhu zviri kuitika nehurumende dai wari kuda kuti upfumi huite zvisvinu kwai wangadai wabisa nyaya dzechimanyambudu nouori pokare kuti zvinenge zvimira sei. Wakati pokare nokureka iyo nyaya yo 2030 iyi dai yarekewa. Wendo huno wari kudaba kuirekera manduwe, asi rekai tirambe zvedu takandoringa kuti wanenge wachienda nopapi. Makandiwa Nyasi aenda padande mutande pokare akabva atotanda ipapa kureketa kuti Nyasi nhadzitirai mufunge zvisvinu wari kuda kuuya koita zviya zvatakareketa musosondo. Kwai imimi wari kuuyami muri kuda kupinda ipapo munotonyoresa mazita enyu pachitupa chaiwo nonhamba dzochitupa nokuti paita miliyoni ratiri kuda kuchinjana manja ipapa. Kana mukandija nobva waita kuona kuti idiwa vanhu vari kuita kutambisiwa chaiko, tambisiwa. Rekai zvedu tirambe takaringama. Wamwe muhurumende waguburika ipapa wachiti haiwa taada kusiya kuda kuti vanhu vazhinji vasiye nyaya dzokutora zvinodhaka. Nayawe pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tigoona zvedu kuti zvinoperera papi. Kwai nozete BC wanoronga nama wari kutotsvakiwa ipapa wada kunamiwa miromo yavo nokuti wakareketa zvisirizvo. Kwai waronga mutambo yavo wonama ipapa wanenge wari kunenedzewa kuita mutsepwede nokuti wagoita kuti Wingi D apinde aimbe akatora mukombe wache.
izvozvo ndozvavanenge vasingade kuti Wingidhi atore mukombe. Kuno hino kuti vachazviita sei? Regai zvedu tirambe takandoringa, tinenge tichikunyepai. Nzvimbo inogara masoja yoKumalo Barrack, ipapa kwabisiwa mumwe musoja Brigadier General George Chitsva kukaisiwa Brigadier General Sifasi Gurira. Haiwa idihwi peno ndokuti areke kugoitewa kupuyo. Haiwa chatiri kuziva kupu iribe kana kukupunura kwaunoita, ukatopinda nayo kupu unojiwa uno kupu. Rekai tigoramba takazviringa hedu. Wari kuda kutenga mapfuta dzimotika hwendo huno hwepeturu yaingidzira anosendi ribodzi kuenda padhora ribodzi nomasendi 54. Ipapa pokare wari kuda kutenga dhiziri, kwai dhiziri hwendo huno manduwe ndiro ratokwira mutengo ipapa. Zvino zvaita kurwadzazve. Ipapa kwai dhiziri riri kutengiwa $1 ribodzi nomasendi 55. Rekai tione kuti zvinoperera kupi chaiko, tinenge tichizokunyepai. Vanhu vakaenda kotengesa goridhe mwedzi wapfuura vakatengesa goridhe shoma kupfuura mwedzi wokutanda wegore. Kwai vakatengesa ipapa matani 503 2.65 ipapo kwai zvinenge zvaakutonetsa. Ipapa apa rekai tione kuti zvinoperera papi, nokuti makorokoza ari kunziwo agounza churu chibodzi $640 kgs pachirungu. Makambani makuru ndo akaunzawo $428 928 kg pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinenge zviperera papi, tinokunyepai. Ipapa pokare zesa yasimudzira kubika magetsi akawanda kukaribha. Hwendo huno heno kuti zvichapera muchechere. Rekai tigoramba zvedu takazviringa takamirira kuti zvikuwe. Kutengesiwa kofoja mhanduwe inenge yarimiwa. Haiwa kwaita tuzvinu kwai kwatandiwa ipapa. Rekai tione kuti zvinopera papi. Kwai nyasi bhero razotora mari yakawanda, rakanga rikuti kirogiramu ibodzi iri kubhadharwa $5 chaiwo. Tikati kamu ndokuita tuzvinu maita makona. Ipapa kwai munacho mutezo ndiye umwe wevanhu wanga vari vakuru kuZANU-PF kuko wakanyepera kuti 1 degree PhD. Idi nayawe. Rekai zvedu tirambe takazviringa kuti vanoperera kupi chaiko. Tikaringa dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno watanhatu wokuEMPD wasungiwa noIPID kuti wari kuita basa rokubira vanhu pokare nezvimwe zvakawanda zvakaringana nawo. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi. Nyika yoLesotho yaagototi iri kubvunza vanhu vayo vanogara munyika mayo kuti tinyepei kuti tiise zvinhu zvoStarlink munyika, munoda chere kuti tivape rezinesi. Tikati kamu ndokukona uku kubvunza vanhu kuti vari kuda chere kana kuti vari kuzvidaba. Rekai tigoona kuti wachavapa chere kana kuti zvinenge zvakadini. Apawo umwe anonzi Mabuse Puleo ari MP kuBotswana agototi vanhu izvezvo vari kuramba uchindorambana kuno ngatichiitei kuti kuisiwe mutemo wekuti vanhu vanondoroorana kanguva kapfupi basi. Iwe ukoyo nenhamo. Rekai tizvione kuti zvinoperera kupi.
Zambiawo vakomana iri kuti iribe kana zuva rairi kunzi yakakona kuita tusvinu kureketa kuno vakomana vanhu vari kurwadziwa fani nonzizi dziri kuvhiringidziwa manduve nevanhu vari kuchera ivavo vanochera mugodhi. Hino kuti zvichasvika papi izvi heno chaiyo regai tirambe takazviringa. KuGabon mutungamiri ari kutungamirira nyika ipapo agototi aiwa ndoda kupinda inini musarudzo dzomunhu wese dzogutsa ruzhinji dzojekerere regai tizvione vakomana kuti zvinenge zvakamira sei. KuGabon ipapa ndipo unotoona kutoti pakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa toona kuti Trump agotopinda mudare ravo reparamende akareketa mureketo wache, asi vanhu vangu vari kundoti zvii zvatiri kuonesiwa izvi. Regai tirambe tichiringa kuti ichapera mushechere kana kuti zvinosvika hano papi. Ipapo kare kambani yoFIFA kwaiagoti akutanda nenonzi Women's Championship Cup kubva panotanga gore rinouya. Regai tirambe tichizvirovera manja tichitenda izvozvo nokuti zvisvinu tiri ipapo mabuja kwanyasi. Regai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.